Do you know what was the symbol yevhudzi? Yeah. Amanofunza kuti dread zvinoreva uvepo hwamwari. No. Samson akanga paakaudza Dherira kwanzi simba rako rinobvepi? Yeah. I was disappointed na Samson. Very disappointed. Actually, Samson was a judge. Anga atumwa naMwari kuti apedzise mission yekuparadzwa kuvaFiristia nenzira yesimba. Mwari akati vaFiristia vari kufunga kuti Israel haina power. Saka ndoda kuraisa just one man anovauraya vapere. Handidi hondo inokatadza nyika yese. Just one man. This is why pakaiswa chechi pano. Just a small group inofanirwa kuparadza Firistia. Amen. Yes. Mwari akanga akainvesta muna Samson kusumudza magedhi adiabhorosi kuti vhangeri ripinde. I don't want to justify issue yehondo yeminda, but I want to tell you what I think about hondo yeminda. Varume nemadzimai edu anga akavharirwa mapurasi vasinganamati Mwari, ndobva Mwari vazarura magedhi, ndokubva minde yatorwa. Haina kutorwa zvakanaka, but izvo vhangeri rapinda mumakomboni. Tave nemachechi mumakomboni. Vaiudziwa zvokuti nemurungu hauindi kana kuchechi haunamati. Yanga iri Igipita. But tave nemakereke mukati memakomboni. Mamusingafanirwi kugara bhorodhero. Maikusvika kuno nei. Maiperera kumabvuku nekutafara. But Mwari wakazarura magedhi ezvinomodzikwa. Mwari akavabvisa kuti vai vachiti hamufambi muna first. Hamufambi muna first. Zvino maakufambamo muparidza vhangeri rekunyepa. Muri muna first. Mwari adzura magedhi. Muri kufunga kuti simba riri muvhudzi. Ndo zvaifungwa naSamson. Aifunga kuti simba rake riri muvhudzi. Oudza Dherira kuti simba rangu riri muvhudzi. Kunyepa. The power is not muhair. There is the power somewhere. Anga chabva harisi vhudzi. Ndi Jehovha. Simba haribvi muvhudzi. Vhudzi was just a sign yekuti kana chiwa dread ichidai anozeza kuti Mwari ndinaye ari kundichengeta. It's not like riri mudread. No. That's why vanhu vazhinji vachiparidza vhangeri kunyepa kuti kana une vhudzi rakareba une mweya yetsvina. And yet vane muparavara varinge vari mweya yetsvina. Satani haagari muvhudzi. Mwari haagari muvhudzi. But Mwari aida kurangaridza Samson as the hair was growing. Akanga aida kurangaridzwa kuti you are a Nazarite. Amen. You must maintain mission yekuti Israel ikunde Firistia iparadzwe. Zvimwe zvatopiwa naMwari idread. Mwari akati pamadread akasiyana, mamadread takapaka panza pamunoti tahihi muchiri driver idread. Kuti kana maakufamba Mwari waita nyore kuti mufambe muchienda kudunhu zvenyu kuti vhangeri rigoita nyore. Musafunga kuti simba riri mumotokari. Hamuso mune simba. Simba riri kuna Jehovha.